Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazwai vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda uri kuri yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo The Dark Ages Part 1. Ndizvo pastor. Pastor pamakauya nemusoro wenyaya wekuti the Dark Ages. Mavara aya hawanike mubhaibheri kaya. Haase mubhaibheri but arimo munhoroondo yenyika inoi. Okay. Arimo munhoroondo yenyika inoi. Vateereri tichiri kudzidza mubhuku raDhaniel. Tiri muna Daniel chapter 11. Kumashuroko zvidzidzo zvakatisusukidza paya pataita from Rome to the end tichinyanya kuswedera kuno kumazuva ekupedzisira. Pane mavhiki ari kumashure atakadzidza tichiona kubharabhadzwa kwakaitwa chokwadi chaMwari chaifana kutungamira vanhu pazano reruponeso. Tichiona kuti vanhu vaifana kuramba vachiona zviri Jesu mukuponeswa kwedu. But munhoroondo yenyika ino pane pazvakasvika kubharabhadzwa. Saka pataa kuti the dark ages toda kuona zvakazouya chimiro chakapinda panyika munyaya dzekunamata mushure mekunge chokwadi chaMwari chabharabhadzwa kana kuti chapolutwa. Ndo mafambiro atiri kuita mufundisi. Kuti chokwadi pachaidzimaidzwa taiti polluting the sanctuary. Ndobva taona midziyo yaive musanctuary nezvayainongedzera. Ndobva taona kuti munhoroondo yenyika chechi yemakristu pane payakasvika kubharabhadza kudzivirira kuti chokwadi ichocho chirege kuona zvaida kunzi naMwari tizive pazano reruponeso zvakasvika pakudzimika. Saka kana dzadzimika result yacho yakazowira panyika ndo yatauda kuona. Saka tiri kuti dark ages. Kurati nguva yerima. Nguva yerima. In fact maybe kuti tite unge tatofanosamaraiza chidzidzo. Kuna mapisarema 119 pastor. Verse ya 105. Vateereri imapisarema 119 verse 105. Inoti kudii? Ndo inoti shoko renyu chiedza patsoka dzangu. Saka nengarei kuti shoko raMwari ini shoti zvakaitika pazvidzidzo zvekumashure shoko raMwari rakasvika pakudzimwa. Vanhu ndobva vatadza kuziva zvinoita kuti Mwari atiponese uye zvatinotarisirwa kuita. Saka shoko kana ririro chiedza vateereri sezviri kutaura Bhaibheri kana radzimwa chiedza hapasisina. Saka hameno kuti coincidence totichi zvinhu zvakaita mawira mombe. Hameno kuti icoincidence here kuti period iyoyo nevasinganamatawo vanoiti dark ages. Yeti kunyaya dzekunamatawo Bhaibheri rinova chiedza changa chadzimwa. Saka kwanga kuine rimawo. Alright. Kune rimwe diviwo kusiri kweshoko.
vanotaura vanoti ivo panyika pakamira development, very true. hapana progress yakaitika muupenyu hwevanhu. Yes. Saka yakaita kunge nguva yerima kuti hapana chiri kuitika chakaputunuka. Yeah. Saka zvakabva zvaita rimawo kuchechi zvese nekunyika. Exactly. Saka mativi ese ari mairi anobvumirana kuti period iyoyo ngatingoiti madark ages. Saka isusu tiri kuda kunoteedza tiri kunyaya yechechi Yekunamata. Munyika zveshuwa hakuna ma-meaningful developments aiitika, hapana progress yaivepo, but kunyaya yekunamata ndokwatiri kuteedza chidzidzo chatiri kuti the dark ages. Right. Verengai pana Daniel 11 verse 32 kusvika pana 33. Daniel chapter 11 verse ya 32. Vanoitira sungano zvakaipa achavatsautsa nokubata kumeso, asi vanhu vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Vakachenjera pakati pavanhu vachadzidzisa vazhinji, asi vachaparadzwa nomunondo uye nomurazvo womoto uye nokutapwa uye nokupambwa mazuva mazhinji. Pana Daniel chapter 11 ngatingodzokorora maumbirwo akaita chapter 11 yaDaniel. Chiprofita chiri kuna Daniel 11 chakambotaurwa kuna Daniel 8 nekuna Daniel 7 nekuna Daniel 2. Asi kuna Daniel 11 hachitaurwe mumifananidzo. Like ana Daniel 7 kanonge ndakaona imwe mhuka ndikazodi. Daniel 11 haitaure mumifananidzo. Inoita kunge iri kupa samari asi ichitaura mashoko makuru akawanda. Saka paverenga mufundisi pari kunzipo vanoitira sungano zvakaipa achavanyengera nekubata kumeso. Ari kunzi anononyengera uyu sekudzidza kwatiri kuita tichiteedza nhoroondo yedu the Christian church. Ndo iri kunzi ichanonyengera vagara vari kuitira sungano zvakaipa. Saka kuti tinzwiso kuti chii chiri kurehwa, toda kumbotenderera pavara rekuti sungano. Ndizvo kamufundisi. Totenderera pavara rekuti sungano. Toona kuti chii chiri kuitika ipapapo patiri kufamba nenhoroondo yedu. Ameno kuti zviri kunzwisika here sofa? Muri kuti imimi nekuti pane vanhu vanzi vanenge vachiitira sungano zvakaipa, kureva kuti vari kutadzira sungano. Vari kutadzira sungano. Ndo vachazorasiswa nethe Christian church. Ndo vanorasiswa neChristian church. Saka muri kuti kuvateereri toda kuti zvibude pachena kuti sungano chii, right, kuti zvizojeka kuti kuiitira zvakaipa kutase. Ndizvo chaizvo. Vara rekuti sungano mubhaibheri rakanyorwa pakawanda. Pamwe pane pachinzi sungano itsva, sungano yekare, zvakawanda wanda. But muchidzidzo munomu toda kuedza kungoti nemashoko mashoma tiite broad idea kuti sungano Mwari vari kuti kudii. Pastor verengai pana Exodus 34 verse ya 28. Exodus 34 verse 28. Akavako kuna Jehovha mazuvana 40 ndousiku huna 40, wakanga asingadyi zvokudya kana kunwa mvura. Akanyora pamahwendefa mashoko esungano, iyo mirayiro ine 10. Saka panapa Bible riri kuti Moses paakapiwa mahwendefa emitemo ine 10. Mashoko aya kana kuti mitemo ine 10, Bible riri kuti mashoko esungano. They are words of the covenant. Mashoko esungano. Mapabata kapo mfundisi. Kuti mitemo ine 10 iri kutonzi mashoko esungano. Kureva kuti ipati yesungano. Ipati. Hatibva tatoti ndiyo sungano but ipati. Kuti kana tine chinonzi sungano, mashoko acho esungano hanzi mitemo ine 10. Imboenda futi pana Deuteronomy chapter 4 verse 13 mfundisi. Deuteronomy 4 verse ya 13. Ipapo akadudzira sungano yake kwamuri, yaakakurayirai kuti muiite iye mirayiro ine 10, akainyora pamahwendefa 2 amabwe. Panapa futi Bible riri kuti Mwari paakapa vana veIsraeri mitemo ine 10, zviri kunzi Mwari vakadudzira sungano yavo iyo mirayiro ine 10.
Zvatoda kuti zvijeke kana zvikunzi nebhaibheri zvijeke kwatiri vateereri, kuti muri kuona here kuti pari kutaurwa nyaya yesungano, nyaya yemirayiro ine 10 iri kuramba ichingomonerera ipapo. Aminoti muri kuzviona here mufundisi kuti pane imwe nguva yanzi mirayiro ine 10 mashoko esungano. Panapa iri kunzi sungano yaMwari iyo mirayiro ine 10. Ndichazokupai nguva kuti mutaure kana mamboverenga mavhesi aya ari kuna madzimambo. Endai pana 1 Kings chapter 8 munoverenga vhesi 9 nevhesi 21. Okay. Madzimambo ekutanga chapter 8 vhesi ya 9. Mukati meareka makanga musine chinhu, asi mahwendefa 2 amabwe akanga aiswamo naMozisi paHorebhi, nguva Jehovha yaakaita sungano nayo navana veIsraeri pakubuda kwavo panyika. Vhesi ya 21. Imomo ndakagadzirira areka nzvimbo, imo mune sungano yaJehovha yaakaita namadzibaba edu panguva yaakavabudisa panyika yeIjipita. Right. Mufundisi, ndoda kuti muzotraya kubatanidza pfungwa dziri mbiri. But ndoda kutaura nevateereri ndione kuti vari kubatsirana nesu kunzwa zviri kureva here bhaibheri. Hanzi muareka maive nemahwendefa emitemo ine 10 akaiswa imomo panguva Mwari yaakaita sungano nevaIsraeri. Zvikanzi futi pamberi iwo mahwendefa aya aive muareka yaive sungano yaMwari. Chandiroda kuti chijeke mufundisi ndechekuti sungano mavhesi tanzwa sungano chii tichingotaura kuti covenant tambosendeka bhaibheri pasaidi. Sungano pakudzidza kwatakaita mune zvimwe zvidzidzo zvakapfuura, kwanzi pane chibvumirano chinoitika pakati pemapato maviri, 2 parties. Yes. Saka muchibvumirano ichochi bato rimwe nerimwe rine zvarinounza zvichitarisirwa kuitwa nerimwe boka. Saka sekunge tiri kuti agreement ikakuwirirana asi munhu nemunhu ataurawo rutivi rwake. Okay. Saka pasungano pakati paMwari nevanhu, Mwari ane zvaanozvimisira kuita kuvanhu, iyewo achidawo kuti vanhu vaitewo pati yavo. Okay. Ndo zvinowanikwa musungano. Saka tiri musungano pakati paMwari nevanhu, urongwa huripo hunotangira pakatadza munhu. Ndizvozvo Mwari achibva aronga kuponesa munhu kunomutora kwaakanga akandwa nechitema, kuti adzoke muukama naye. Saka Mwari pati yake yaari kuita kuponesa munhu nekumuchengeta vari muukama. Patiwo yemunhu ndeyekuti kana abvuma kuponeswa uku, atenda kuti shuwa ndoda kuponeswa, iyewo anofanira kurarama achichengeta mitemo yakarayirwa naMwari inoratidza ukama hwavo. Thank you. Saka pataura bhaibheri vateereri paranga richiti mashoko esungano richidaro, sungano haina kutanga vana vaIsraeri vachibva kuIjipti, but nekufamba kwaita makore Mwari aitoita sungano idzi naNoa nanaAbhurahama. But pazvinoita kunge zvazoitwa ichiita unge ceremony, ichiita unge yaitwa iri event, ingari yekuti muIjipti vanhu vaIsraeri vanga vakanganwa. Mwari aida kuti zvinyatsodzoka zvavanotarisirwa. Iye ndobva aisa patafura zvaari kuda kuitira vana vaIsraeri nezvinoratidza vakabvuma kuti taita ukama. Vanhu vaIsraeri ndobva vapindurawo vakati aiwa, zvamuroda kutiitira nezvamakatopromisa kutiitira tinoda, ende toitawo mashoko anoratidza ukama nemi, iyo mitemo ine 10. Saka machinzwa bhaibheri manje raramba richiti mashoko esungano, mashoko esungano. Mwari akatopleja kuponesa vanhu. Ndizvozvo vanhuwo vorarama vari muukama, vozvimisira kurarama vari muukama nani? naMwari. Ukama hwacho huchinoratidzwa pamashoko esungano inova mitemo ine 10.
saka muchidimbu Mwari ari kuponesa munhu, right? Munhu agashira ruponeso ofamba muukama naye, asi zvinoratidzwa nekuchengeta mitemo yaMwari, right? Saka pandiroda kuti vateereri mubva mabata bhaibheri ichokwadi. Pane parinotaura zvesungano yekare nesungano itsva. Mufundisi, ingopa tsanangura ipapo, because sungano yakatotanga papinda chitema. Pabude kuti Jesu paanoita achiita kunge ari kuuya achinzi ane sungano itsva, buritsai pachena nyaya yezvibayiro zvaiitwa, maofferings, zvimwe zvichifanonongedzera kuuya kwaJesu, naiye Jesu achiuya kuti pasaite kunge pari kuti sungano itsva neyekudhara zviite kunge zviri kurwisana. Ingotaurai nemashoko mashoma. Kubvira muEdeni munhu achitadza. Yes, Pastor. Mwari akabudisa pachena zano reruponeso kuti taizoponeswa nekutenda muna Jesu aisvikofira zvivi zvedu. Yes. Kuitira kuti panzvimbo pataifanira kufa isusu ndo paizosvikofa Jesu, toponeswa neropa rake. Right. Ndosaka kana muchiverenga kunonzi sungano yaizadziswa neropa. Okay. Nekuti paidikwa kuzobuda ropa kuti tiponeswe. Asi kare kubva muEdeni kwaiurayiwa hwai nezvimwe zvipfuyo zvaiurayiwa. Izvi zvikuurayiwa kwazvo sezvipiriso zvaimiririra Jesu, hwai chaiyo aizosvikofira zvitema zvedu. Okay. Saka musungano yakaitwa kana kuri kuOld Testament, chibvumirano chacho Mwari aiti ndiri kukuponesai neropa, asi kuti munzwisise zvichaitika muchifanouraya hwai muchipira hwai, right, asi muchiita pati yenyu yekuchengeta mitemo. Right. Saka pakazouya Jesu anga achinongedzerwa nemakwai ayaya, right, nekuti makwai anonzi wanga uri mumvuri. Jesu ndobva azosvikofa achizadzisa. Right. Saka auya Jesu achisi chinyowani pakuti inyaya yanga isingazikamwe, right, aiwa, asi kuti zvanga zviripo kudhara zvachinja. Right. Chitsva chauya ndiye Jesu wacho panzvimbo yemaofari, panzvimbo yehwai, asi mashoko esungano haana kuchinja. Saka mitemo iri kufanira kuchengetwa nesu haina kuchinjwa. Aiwa, changochinja ndechabayirwa chacho, kwabayiwa hwai chaiyo iye Jesu. Thank you, Pastor. Iyewo mubhaibheri mukaverenga vateereri panotaurwa zvesungano itsva, unotonzwa bhaibheri kunana Jeremiah nana Hebrews richitoti ndichaita sungano itsva navo yandichanyora mirayiro yangu mukati mehana. Nyaya yemirayiro hainochinjwe, but nesimba ratinopiwa naJesu tinenge taakutokwanisa kurarama muukama tichichengeta mitemo iyoyo. Mirai timbonzwa kambo tisikosusukidza chidzidzo chedu, The Dark Ages Part 1. Muhondo yedu na sata ni Mwari wangu, mundivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu maoko amponesi. Mutungamiri wa Israel ridimi Mwari munonzi Jehova wehondo. Vana Mozisi na vana Joshua vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndineni kufa ifuma kakananda famu maoko amponesi. Kutenda tariro neru do zvakapiwa kwatiri muhondo iyi, ngatizvishandise ito sedakara kumagumo.
wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndineni, kufa ipfuma kana ndafa mumaoko amuponesi. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndineni, kufa ipfuma kana ndafa mumaoko amuponesi. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu The Dark Ages Part 1. Yes, Pastor. Verengai futi pana Daniel 11 verse 32. Vateereri tiri kudzidza chiprofita chemuna Daniel chapter 11. Verengai Daniel 11 verse 32. Daniel 11 verse ya 32. Vanoitira sungano zvakaipa achavatsausa nokubata kumeso. Right. Saka tanga tiri kuongorora pekuti sungano. Right. Tine zvataona muchikamu chapfuura. But in summary, Bhaibheri parinoti sungano itsva riri kurevei, Pastor? Bhaibheri kana richiti sungano itsva, hutsva hwacho huri mune zviri kuitika paaritari. Okay. KuOld Testament paaritari paiiswa hwai yainongedzera Jesu. Right. Yaive mumvuri asi muviri uri Kristu. Saka muNew Testament Kristu ndobva auya aimiririrwa nemakwaya aya. Okay. Nekuti kunodiwa ropa musungano. Saka uko kwaifanobuda remakwai rakamirira ropa chairo chairo raKristu. Right. Kristu azouya ofa iye oti iye ndaunza chikamu chitsva munyaya yedu yesungano. Alright. Ini ndini ndafa pamuchinjikwa. Right. Saka zvatakuita iye zvinezvi handichamirire kuti muite mirayiro yekuverenga, asi nesimba randinaro ndakuinyora mumirangariro menyu. Okay. Kuitira kuti munoirangarira muchibva mairarama. Okay. Saka ndohutsva hurimo, hapana chinyowani, inyaya yekudhara yangochinjwa matauriro nemazadzisirwo. Okay. Saka ndo mabudiro azvinoita kana tiri kudzidza Bible. Saka zvatodaita mufundisi. Daniel ari kuti mushure mekunge nhoroondo yeThe Christian Church yabharabhadza yadzima zano raMwari rinobuda mubhaibheri rekuponesa vanhu. Chimwe chakachiitika ndechekuti vanhu vasina hanya nesungano, sezvatiri kudzidza, kureva kuti vasina hanya nemitemo iya iri kutaura, vakabva vatsauswa neThe Christian Church. Okay. Saka ndopatakuda kuona kuti chii chakaitika. Saka kana taona sungano tauda kuchiona kuti kutsauka, nechirungu dai mariverenga rinototi they shall be flattered. Kanenge kakutsotswa. Mamaona nyaya yacho. Saka toda kuti tione kuti vasina hanya nemitemo yaMwari nezano raMwari rekuponesa iri vakanotsotswa papi. Tichingotarisa area idzodzo dzezano raMwari nemutemo waMwari. Saka ndichitora kubva pamataura Pastor, ndoda kupa example yevhesi rimwe chete rinogona kuti ukasarinzwa zvakanaka panotobuda kutsotswa ipapo. Zvekuti asi anenge achitsotswa kurutivi rwemunhu agara asina kunyanyoiva nehanya. Exactly. Verengai Romans 10 verse ya 4, Pastor. VaRoma 10 verse ya 4. Yes. Nokuti Kristu ndimugumo womurayiro pakutsvaka kururama kuno mumwe nomumwe unotenda. Manzwo here vateereri, Bhaibheri riri kunyatsoratidza kuti riri clear, riri kuti Kristu ndiye mugumo wemurayiro. But mufundisi pandavati titsanangurirei kuti New Covenant chii, sungano itsva, vati utsva huri pakuti ropa raifanofa kare nderemakwai. Kristu auya ropa rake ndo rakazofa, ndo pavati ndo pane utsva.
asi maona here kuti taakuverenga Romans 10 verse 4 iri kubva yati iri kuita kunge iri kuti Kristu futi akabva agumisa murayiro. Amenoti mapanzwa here because iri kuti pari kunzi ndiye mugumo zvinoita sekuti kana masvika pana Kristu hakusina murayiro. Saka ndadira vhesi iri kuti rinoita kunge riri kukutsurai kana kunge rakubatai muromo kuti mimi mangoti utsva huri paropa raKristu. Yeti Romans iri kubva yati inga ari kunzi futi ndiye mugumo wemurayiro, handi mapabata. Saka ndima dzakadaro dzimwe dzinogona kuita kuti munyaya yekunamata pabude kutsauswa kwevanhu. Saka ndoda kuti nguva shoma pastor tingoona kuti Romans 10 verse 4 painoti Kristu ndimugumo wemurayiro inorevei. Zvatichaita vateereri ndichakumbira kuti timboshandisa mutauro wechirungu. Pastor mune bhaibheri rechirungu here? Ndichakumbira kuti ndima iyoyo pastor vaiverenge nechirungu nekuti mavara aya bhaibheri parainyorwa richibviswa kumutauro kwacho pane mamwe mavara akanofanana akashandiswa pavhesi iri anowanikwa futi mune dzimwe ndima dziri mubhaibheri. Saka tikaatedza mavara acho ese iwayo tinobva tanzwa kuti pari kunzi Kristu ndimugumo wemurayiro zvinorevei. Handei kuchirungu pastor Romans 10 verse 4. Romans 10 verse 4. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. Maite henyu pandiri kuda kuti vateereri vabate ndepari kunzi for Christ is the end of the law. Ngatifambei tesu vateereri. Kristu ndimugumo wemurayiro. Chirungu chiri kuti for Christ is the end of the law. Saka iro vara rekuti end pastor. Ndikati that was the end of him. Munhu afa ndikutora kuti ndo magumo hapasisina munhu. Ndogona kuti that was the end of the road. Ndiri kureva kunonoperera road. Saka pana pari kunzi Christ is the end of the law. Saka handizoti muri kunzwa sei. Saka toda kutsvaga mavhesi ekuti painyorwa bhaibheri iro vara riri kunzi endiro rakafanana kwaraibviswa. Mukunzwa here matauro andiri kuita kuti vara iro riri kunzi endiro riri kunzi Christ is the end. Painyorwa bhaibheri richiiswa kuchirungu iroro vara rekuti endi racho taakuritarisa kwainyorwa bhaibheri richibva kumitauro yekutanga yakatanga kunyorwa vara racho zvarinenge richireva tikaritsvaga futi mubhaibheri tichitsvaga parashandiswa ndopatinoda kunonzwa kuti tizive kuti kuchirungu taakuti hedu end kushona tiri kuti hedu mugumo but pfungwa yaivepo ndeipi. Ameno ndiri kunzwisika. Handei pana 1 Timothy 1 verse 5. 1 Timothy chapter 1 verse 5. Now the end of the commandment is charity, out of a pure heart and of a good conscience and of faith unfeigned. Now the end of the commandment is love. Manzwa here zvarataura. Now the end of the commandment is love. Kuya rati Christ is the end of the law. Turungotedza vara iro parinoti end. Saka sevhesi riri kuti now the end of the commandment is love. Pari kunzi pastor? Pfungwa inobuda apa ndeyekuti chinovavarirwa nemutemo rudo. Hakusi kuti kana mutemo wapo unobvisa rudo. Zviri kutoburitsa kuti chinovavarirwa nemutemo rudo. Kana mutemo wachengetwa pazvinondogumira kunozadzisika kwerudo. Ngatirambe tichinyatsa kuzvifollow. Hazvina kumbomateerera because tikuda pekuti Christ is the end of the law. Ndobva taona futi end uyo yaari kunzi now the end of the commandment is love. Ndizvo zvoka. Handei pana James 5 verse 11. James chapter 5 verse 11. Verengai futi nechirungu pastor. Verengai futi nechirungu. James yacho. Behold, we count them happy which endure. You have heard of the patience of Job and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. Gandisewo kachirungu kacho ateerere hanzi you have heard of the patience of Job
and you have seen the end of the Lord, that he is merciful. Shona inenge ichiti makanzwa zvekutsungirira kwaJobho, mukaona zvaivavarirwa naMwari kuti Mwari ane tsitsi. But chirungu chinenge chichiti and you have seen the end of the Lord. Mukuzwa end yawandiri kuda. Bhaibheri rikati end of the Lord riri kuti Mwari havasisiko here. Ndoda kuti zvichiita zvichijeka kuvateereri manje. Riri kuredza kureva kuti makaona zvaivavarirwa naMwari. Saka pari kunzi makaona mugumo waMwari, hakusi kuti akaguma ndobva akusina Mwari. Aiwa, pari kunobuda kuti Jobho akatsungirira, Mwari aizvitendera, Mwari aida kuti muone mugumo waMwari, kuti Mwari vane tsitsi. Saka iwe ukangoriti the end of the Lord, unogona kutofamba uchiparidza uchiti Bhaibheri rakatotaura kuti Mwari vachaita end. Hakusina. Kubva pana Jobho Mwari hakusina. Kubva pana Jobho Mwari unenge wadudzira. Hatite rimwe futi rekupesira. Okay. Nechirungu futi. Pana 1 Peter 1 verse 9. 1 Peter chapter 1 verse 9. Receiving the end of your faith, even the salvation of your souls. Receiving the end of your faith, even the salvation of your souls. Pari kunzi tinofana kuzogashira magumo ekutenda kwedu runova ruponeso. Saka pana pari kunzi the end of faith, hakusi kunzi faith yapera. Zviri kunzi zvinovavarirwa nefaith kuponeswa kwedu. The end of our faith, which is our salvation. Saka hatigone kuti titi salvation yadzima faith. But zviri kutonzi zvinovavarirwa nekutenda, zvinovavarirwa nefaith kuponeswa kwedu. Zvajeka. Ngatichidzoka ipandima iya yekuti Kristu ndimugumo wemurayiro. Christ is the end of the law. Tatora mavara mamwe chete kumutauro wakanyora Bhaibheri anoshandiswa iro vara ranzi mugumo. Chii chiri kurehwa naRomans 10 verse 4 pastor. Pairi kuti Kristu ndimugumo wemurayiro kana kuti Christ is the end of the law. Zviri kubuda pakuti chaivavarirwa nemirayiro iyi yaivavarira kunosvitsa pana Jesu. Amen. Zvakajeka. Ndine kaexample kandafunga. Kateererei ameno kana kachikubatsirai vateereri. Unenge uine vana vasiri kunyatsoita shungu nekudzidza, asi uchida kuvaencourage kuti vaite serious nekustadha nekudzidza kuti ramangwana ravo pamwe vazobudirirawo. Unobva wati vanangu, upenyu hwakanaka ndiwo magumo ekudzidza. Manzwa ero vateereri. Vanangu, upenyu hwakanaka ndiwo magumo ekudzidza. Pastatement imfundisi ndiri kuti upenyu hwakanaka huri kuparadza kuenda kuchikoro here. Ndiri kuti asi kuti pamunenge muchidzidza muri kutoumba towards upenyu hwakanaka, zvinokubatsirai kusvitsai muupenyu hwakanaka. Saka ndikati upenyu hwakanaka ndiwo mugumo wekuenda kuchikoro. Handisi kuti upenyu hwakanaka hwakuti chikoro hakusisina. Ndofunga pajeka apa vateereri. Kristu haana kuuya kusvikogumisa mutemo, asi mutemo unotovavarira kuti svitsa pana Kristu. Saka ndopari kunzi vasina hanya nesungano nemitemo yaMwari, ndima dzakadai idzi dziri nyore kuvatsausa. Saka munhoroondo yenyika manje ndima dzakadai ndo dzimwe dzakatanga kutoshandiswa pakati pevatendi, vachibatiswa kunzi mutemo hausisina basa. Iko ndokutsotswa kwacho, ndokutotsotswa kwanga kuri kutoitika pandima dzakaita. But sei zvichibva zvanyore kuti ndima inenge yakajeka kudai munhu anototsotseka otofamba achitoti mutemo hakusisina. Endai munzwe pana vaTesaronika vechipiri chapter 2 verse 10 to 12. 2 vaTesaronika 2 verse 10. Nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanoparara, nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Saka munhoroondo the Christian Church payenge adzima zano rese raMwari raibuda musanctuary,
kune vanhuwo vagara vanga vasina hanya nemitemo yaMwari, vanga vasina hanya nezano raMwari rekuponesa. Saka ndima dzakaita saRomans 10 verse 4 ndo dzimwe dzakatotanga kushandiswa kuvatsausa, kuvapa gwinyiso yekuti varambe vari vanhu vasingateerere kana kuchengeta Mwari. But vaTesalonika yabva yati chimwe chinobva chaita kuti munhu atyokere munhema dzakadaro ingari yekuti iye anenge agara asina kuzvigadzirira kuteerera kana kuita hanya nechokwadi. Saka panobva paita kunge pane rimwe simba rinosutsa munhu kutyokera openga nenhema zvakadaro zvekuti haadzoke kwaanenge ari. Manzwa sei pamaverenga vaTesalonika pastor? Kuti pazvinotangira zvinotangira pamwoyo pemunhu. Right. Munhu kana asina hanya naMwari, asina shungu nekuita zvinodiwa naMwari, Yes. Mwari vanoregera achitsautswa. Obva zvongoenda zvakadaro. Aenda kuitira kuti anyatsorasika sezvaakasarudza pamwoyo. Maybe tisatanzwa kambo pastor. Ndoda kuti muverenge kuna Matthew chapter 5 verse 17 na18 neverse 20 na20. Chandoda kuti muiverengere. Pane imwe pfungwa iri pavatendi yekuti inenge ichinzi Kristu akauya kuzozadzisa. Saka mupfungwa dzevamwe vanofunga kuti kuzadzisa kubvisa. Alright. Toda kunzwa kuti panonzi akauya kuzozadzisa zvinorevei. Matthew 5 verengai pastor. Mateo 5 verse 17 na 18. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika. Verse 27. Makanzwa kuti zvakanzi nevekare, usaita upombwe. Asi ini ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unotarira mukadzi achimuchiva, watoita upombwe naye mumwoyo make. Saka Jesu ari kuti pamitemo ine gumi pastor, hapana chakauya kuzochinjwa, asi akatouya kuzadzisa. Ndobva abva aratidzwa kuti kana ndichiti kuzadzisa ndinorevei. Ndobva apa muenzaniso wemutemo unoti usaite upombwe. Ndobva atsanangura akati makatozvinzwa imi kuti zvakanzi usaite upombwe. Right. Iye haana kubva ati chiitai. Akabva ati asi ndinoti kwamuri, munhu nemunhu anotarira mukadzi achimuchiva atoita upombwe. Chii chaitwa naJesu? Jesu aitotsanangura zvakadzika zviri mumutemo zvinonyatsoreva mutemo chaizvo chaizvo. Ndokuzadzisa kwacho. Zvakandijekera ini Yeah, pastor. so Tiri pachidzidzo vateereri, The Dark Ages Part 1. Rambai muri pachirongwa, ngatimbonzwa kambo. Tine ukama, tine kufara kutsamira mumaoko ake, chikomborero runyararo kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake Jesu, kutsamira mumaoko ake Jesu, kunodzatira kufamba nzira, kutsamira mumaoko ake, nzira yapenya zuva nezuva, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake Jesu, kutsamira mumaoko ake Jesu. Chinyi ndinozvane kuti nzira, kutsamira mumaoko ake, ngerunyararo ndenzi wapedyo, kutsamira mumaoko ake, kutsamira
tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehuruguru yedu The Dark Ages Part 1. Totenda pastor. Verengai pana Daniel 11:32 kuti vateereri vazoti tiri muna Daniel. Okay. Dzokorai vhesi iyoyo. Daniel 11 vhesi ya 32. Vanoitira sungano zvakaipa achavatsautsa nokubata kumeso, asi vanhu vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Saka area yatatarisa mubhaibheri ndeyekuti vanoitira sungano zvakaipa. Tikaona kuti zvine chekuita nechibvumirano nezano raMwari kuponesa vanhu, ivo vanhu vari muukama naMwari vochengeta mitemo yake. Saka vanhu vasina hanya nekuzvimisira kuda kuita zvinoreva Mwari, zviri nyore paperiod yatiri kutaura yenhoroondo yenyika inoyi. Vanhu vakachitsauswa paine dzidziso sekunge mutemo waMwari usisina basa. They were being flattered. Ndobva taona muenzaniso wedzimwe ndima dzinogona kushandiswa kutsausa vanhu vofunga kuti zviri kunzi mutemo hausisina basa. But pabva pataurwa pastor zvikanzi asi vanhu vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Right. Pabva paratidza kuti two camps. Vasina hanya nemitemo yaMwari nevanoziva Mwari wavo. Right. Saka tauda uchiona vanoziva Mwari wavo kuti chii chaiitika. Bhaibheri rangoti vachaita mabasa makuru. Okay. Ende takati isusu profesi yaDaniel 11 isamari. Ipo pari kunzi mabasa makuru payaka. Pakatakura zvinhu zvakawanda ipapo pasi. Ngatitange tamboona kuti vanoziva Mwari wavo pavanosamarizwa mubhaibheri nazvakazarurwa vanonzi chii. Because taona kuti vari kutsauswa havana hanya nemitemo yaMwari. Vamwe vacho vanenge vaifunga kuti yakapera. Vamwe vagara havatozvimisire kuda kuita hanya nekuona zano rakaitwa naMwari rekutiponesa. Saka obviously vari opposite vanenge vachichengeta mitemo yaMwari. Inzwai summary yacho pana zvakazarurwa 14 vhesi ya 12. Zvakazarurwa 14 vhesi 12. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene, ndivo vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Manzwe here vateereri summary yevanhu vari opposite nevasina hanya naMwari. Pataurwa zvinhu zviri zvikanzi vane kutenda muna Jesu, then vachichengeta mitemo yaMwari. Mapabata kapo mufundisi. Saka pari kunzi vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Munhoroondo mushure mekunge chokwadi chebhaibheri chadzimaidzwa, because panguva yabhaibheri raiveko racho raibvumidzwa vafundisi chete. Ende vainaro raiverengwa nerurimi rwechilatini rusinganzikwe nemachechi members. Saka zvese zvanga zvabharabhadzwa zvekuti vanhu kuti vanyatsoziva kuti Mwari anoda kuti tidii pakunama zvanga zvisisiko. But kwakaramba kuine vanhu pastor vaitya Mwari. Vandoda kutora seexample, pane boka revanhu vainzi maWaldenses. KuEurope kwandiri kutsanangura kwaiitika zvinhu izvi nokuti ndokwaiitika nhoroondo dzese idzi dzeChristian Church. MaWaldenses munogona kuzozvitsvaga vateereri. Vanhu ava vainyanya kuwanikwa area dzakaita sana France, dzichigandurana nana Italy kumakomo ari kwanonzi maAlps Mountains. Because kuwanikwa uine bhaibheri zvaiurayisa. Kana kutoridzidzisa vaita kunge zvinonzi kurirambidza vanhu kurikoshesa. Izvi aiwa kutoti vanhu vasazive. Saka boka revanhu vanonzi maWaldenses zvavaita pastor, vaine kopi rimwe chete rebhaibheri, because vaiziva kuti next week togona kubatwa naro tourayiwa. Saka vaiti tombotu nevana vaipa mwana nemwana bhuku remubhaibheri rekukrema. Mukunzwa zvandikutaura kuti toti kuNew Testament kunoti Mateo, Marko, Luka, John. Mumwe mwana ainzi krema Mateo yese kusvika kuchapter 28. Mumwe John roiswa mumusoro memwana kuitira kuti mangwana mapurisa akauya achisecha vakaritora vakarohwa robva rapiswa rinenge richizikanwa kunzi riri mumusoro. Vanonotsvaga pekurinyora richibva mumusoro vonyora futi mapepa. Vanonzi maWaldenses ivavo. Saka chavaishingaira kuti anokuona mune bhaibheri nhasi basa kutova nebhaibheri kwamina koko tendai vanhu vandiri kutokudza. Saka vairikopa vonyora kudaro, ende vaiita zviya zvekuti vasafungidzirwe kuti vane bhaibheri. Ende vairamba vachidzidzisa vanhu.
Saka kana vati kurei zvavaiita manje, unenge wasvika zera rekuenda kumakoleji ndochi mayunivhesiti, waiti ukaendeswa nevabereki ikoko waienda uine bhaibheri. Vaitoticha vana vavo kuti munhu wese ya emissionary totichi uri mufambisi wevhangeri, kwete zvatakuita izvi. Nani munoti zvinhu izvi vanhu vakaenda kuchechi vanongonogara, kwaya inovaimbira iriko, anoparidza votodzokera kumba voti takomborera. Handiko kudzidzisa kwebhaibheri. Saka ava mawaudensis vaiziva kuti muzano raMwari panonzi go ye therefore paya pari kurehwa munhu wese kuti afambise vhangeri. Saka mwana aiti achienda kuchikoleji aienda kana kuti aine bhuku raMateo, but haukurumidze kuratidza because panenge paine vakuru vari kutovhima kuti pangangodaro paine ari kudzidzisa bhaibheri. Saka waigonotora 3 months uchigadzira ushamwari nemamwe mastudents, uchiona kuti vari sei, ukaona kuti avanenge vangangoda zvevhangeri, wozomuti ako ndine chimwe chinyorwa ka, wobva wamuratidza. Paunopauya usafunga kuti kune kumwe kwauchanotenga bhaibheri, waikopa futi zvichibva mumusoro. Saka manzwa in short prophecy yaDhaniel iri kuti vachaita mabasa makuru. Yandakanzwa imwe vatereri yandakati dai Mwari atipo kushingaira nevhangeri kwakadaro. Mumaraini mavaigara vaiti vachibheka chingwa, chimodho cheche, chingwa chekubheka chemarasha chiya, vaitora bhaibheri kana zvinyorwa zvebhaibheri voisa mukati mechingwa. Saka paunenge uchifamba mumaraini uchiti tiri kutengesa chingwa, vanhu vaitotenga chingwa. Asi kana vaakumba vaakucheka vobva vaona mune zvinyorwa zveshoko raMwari bhaibheri, anenge akutengeserai atoenda. Saka zvaizosara zviri kwauri kuti orasa here, asi vamwe vaibva vatoverenga. Saka hanzi vamwe vaizosara vachifunga kuti mutengesi uya wechingwa achauya futi here, vachida zvimwe zvinyorwa zvikuru. Hanzi dzimwe nguva pamwe mutengesi anenge atourayiwa. Saka vaishingaira kuti ipaisa mari yenyu pastor. Apa pari kuratidza kuti yanga iri nguva yakaoma, nguva yemadhaki eji, yekuti church ndo yanga ichimbunyikidza kufamba kwevhangeri. Yes. Asi Mwari haakundwe nevanhu, Mwari haakundwe naSatani. Saka Mwari akamutsa vanhu vaive nehanya naMwari, vaiziva Mwari wavo, ndo vakashandiswa naMwari kuita zvinhu zvikuru, vachiendesa vhangeri munguva dzakaoma, pazvaiurayisa kuendesa vhangeri. Magona pastor, kutova nebhaibheri kwatinako vateereri, ivo vanhu vandataura ava kuEurope kwaitika nyaya idzi, mawaudensis nevamwe ndo vakatoshingaira kuti bhaibheri isaparare. Bhaibheri raiurayisa, raipiswa, chaive chinhu chisingabvumidzwe kutichwa zvachose. Saka manzwa chiprofita chati asi vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Handizivewo mabasa makuru amuri kuita muzuva ranhasi. Kana tichiziva Mwari wedu dai tadzidza pane mawaudensis nezvavaiita. Inzwai pana vhesi 33 yaDhaniel 11, iverengei munzwe kuti pamabasa makuru ava yaive aimu yavo ndei. Daniel 11 vhesi ya 33, vakachenjera pakati pavanhu vachadzidzisa vazhinji, asi vachaparadzwa nomunondo uye nomurazvo womoto uye nokutapwa uye nokupambwa mazuva mazhinji. Saka pavaiita zvinhu zvese izvi, bhaibheri riri kutoti vanhu ava the way of understanding ndo vanga vakatochenjera, vanga vaine kuziva kwavanga vainako. Muri kupabata kavateereri, ndo vanga vaine kuchenjera, vaine kuziva. Saka hanzi ndo vaitodzidzisa vamwe. Pastor, ndokumbira kuti mumbotaura nevateereri kuti munhu ukaziva zvinodiwa naMwari unofana kubva wadzidzisa vamwe. Amenoti tibvise pfungwa yekuti vatendi vanongofunga kuti pastor nekuti pamwe anohora mari yechifundisi ndiye anoendesa shoko chete. Zvaiitwa nemawaudensis, shungu dzavaive nadzo kuti vanhu vazive chokwadi. Ameno mashoko amungashandise pastor? Mashoko ndo anogona kunetsa Caston. Asi pfungwa iri kunyatsobuda ndeyekuti kana Mwari vakutendera kuziva chokwadi, yes, vari kutokutarisira kuti uchiendesewo to the next person. Saka imhosva kuna Mwari kuziva chokwadi chinotaura nezvake, kutenda neruponeso nekudzoka kwake, wongozvichengeta zvoita sekunge zvagumira pauri. Zvofanira kupfuura zvichienda kumuvakidzani wako. Right.
Saka patauda kuti tichiona pastor ndepekuti pavaishingaira kudai paperiod yemadhark ages vanogona kudaro vaingova zilasika but zvisiri izvo zvaidiwa naMwari. Pamwe Mwari aitoda kuti bhaibheri shuwa imborirambidzai vanhu vese ngaringoware vafundisi. Toda kungoenda pachapter iri muna Daniel, ivo vanoshingaira kudzidzisa vamwe tingoratidzwa kuti zveshuwa ndo vari kuri correct here vanenge vachishinga ava mugumu wevanhu ivavo pana Daniel 12 pastor vhesi ya3 panonzi kudii? Daniel 12 vhesi ya3, vakachenjera vachapenya sokupenya kwokudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Saka zvine chikomborero vateereri kushingaira kudzidzisa vamwe uchivadzosera kana kuvawisa kuna Mwari. Bhaibheri riri kutoti tazoponeswa vanhu ivavo vachapenya senyeredzi, tinenge taane glory tamuumambo hwaMwari. Muchinzwa chidzidzo ichi vateereri, ngatishingairei kufambisa vhangeri raMwari. Saka hanzi pavaizviita pamaverenga pastor vhesi 33, hanzi vaiurayiwa nemurazvo wemoto nemunondo nekupambwa nekuitwa nhapwa. Kuti zvese izvozvo ndosaka tati chiprofita chaDaniel 11 hachisi mumadimikira asi isamari. Pari kunzi murazvo wemoto zvaiitika pastor, vanhu vatiri kuti aifamba nebhaibheri kuri kwekuti wazobatwa. Wabatwa nechechi? Because vairamba vachiona kuti bhaibheri taribvisa kuvanhu but vanhu vari kuramba vaine kutenda kuri kusiyana nezviri kudzidziswa nechechi. Saka vairamba vachitovhima kuchitoitwa matare ekutonga mhosva dzekuti akawanikwa aine bhaibheri. Kwete rese, even kungowanikwa uine chipisi saka uri kunzi murazvo wemoto ainzi mastakes. Vaitora bakwa rehuni dzorongwa kuita hipi pastor. Pakati pacho paine bango rinoita kunge cross kunge muchinjiko. Saka iwo waisikokwira pamusoro pehuni wosungirirwa pabango riyai. Vanhu vechechi vaibva vadeedzwa, madhark ages atiri kutaura, voungana vakuru vechechi vomira nerumwe rutivi. Chavaivavarira kuti kudzidzisa kwako kusapinde muvanhu. Saka waitwa seexample kuti kana paine ane pfungwa dzekukutedzera abva kuti ndapfidza zvangu handizviite. Saka waibva wanzi nemhosva yako yekuti wakawanikwa uine bhaibheri uye uri kuticha zvinopesana nezviri kudzidziswa nechechi, tiri kukupisa nhasi, uri kuda here kukumbira ruregerero. Saka vechechi dzimwe nguva nenge vachitoita munamato, dai angokumbira ruregerero kani. Saka vanhu vatiri kutaura pastor vairamba vakamira. Saka moto waitokwenywa wotobatidza uswa wobatidza huni. Vanhu havaende vainzi rambai makamira. Mudziya uya wotanga kutsva uchiuya kutsoka, munhu achiunyana kutsva pastor, kusvikira miri wese utsve upere. Pfungwa iri yekuti vanhu vapfidze vasade kuteerera dzidziso isingabve kuchechi. Ndo uri kunzi murazvo wemoto. Pari kunzi munondo, sword, kutodimbura musoro pastor, kutodimbura, kutocheka vanhu vachitourayiwa, kutoti gwishu munhu wotourayiwa. Pari kunzi kupambwa, maigona kusikotorerwa pfuma yese, mombe, zvese zvotorwa. Pakaipa. Mataurire enyu pastor, muri kutaura kunge zviri nyore, muri kungoti pakaipa. Aiwa pastor, muverenge nhoroondo, even mabhuku ehistory, endai munoverenga munzwe. Nyaya yatiri kutaura iyi musaone example pari kutsva munhu 1. History inoti mamillions. Zvekuti vateereri zvinotonzi nehistory yedu, vakafa vachifira nyaya yekunamata yebhaibheri vakawanda kupfuura vakafa nehondo dzese dzakaitika panyika panapa. Handei munzwe nyaya yekufa kwavo ichitaurwa muzviprofita zvekumashure pana Daniel 7 vhesi ya25. Daniel 7 pa25, achataura mashoko okumhura okumusoro-soro, achaparadza vatsvene uye achatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka pana Daniel chapter 7 patakadzidza chiprofita chiya vatsvene vachiurayiwa, Daniel chapter 7 yanga yakangosiya ichiti vatsvene vachaurayiwa, haina kunge yatudzwa kuti vari kuurayirwei. Saka chiprofita chaDaniel chapter 11 sezvatataura manje chakusamaraiza kuti maone here zvavaiurayirwa.
vanonzi vatsvene ndevapi? Vane kutenda muna Jesu achichengeta mitemo yake. Vaiurayirwa chii? Vaiurayirwa shoko raMwari. Pachapter 8 pastor yaDaniel futi yaive yatsanangura futi same nyaya, maybe in 30 seconds ingoudza vanhu ukama huri pamaprophecies ata chapter 2, chapter 7, chapter 8, chapter 11 aDaniel. Kubvira kuna Daniel chapter 2 yes kunosvika kuchapter inyaya imwe chete iri kungodzokorodzwa, right. Mifananidzo yese iri kupiwa kungodzokorora nyaya imwe chete. Ndo madzidzisiro aMwari ekuramba achidzokorora asi achiwedzera zvimwe zvokwadi zvakare each time yaanodzora nyaya iyoyo imwe chete. Daniel 8 verse 24. Daniel 8 pavhesi ya24. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwi nesimba rake chairo. Achaparadza zvinoshamisa, asi achafara pane zvose zvaanoita. Achaparadza vane simba navanhu vatsvene. Saka ari kuramba achingonzi achaparadza sezvatiri kudzidza. Iyi the Christian church munguva yemadark ages ndo yaiita kuti vanhu vaurayirwe bhaibheri, ndo yaiita kuti vapiswe nemoto, vadimburwe musoro. Jesu anga ambotaura nyaya iyoyo kuna Matthew chapter 24 verse 21 na 22. Anga aitsanangura nyaya iyoyo. Verengerai vateereri pastor, kana maverenga mobva maoneka vateereri vedu. Matthew 24 pavhesi ya21 na 22. Nokuti nenguva iyo kuchavapo kutambudzika kukuru kusati kwakambovapo kwakadaro kubva pakutanga kwenyika kusvikira zvino, uye hakuchazovipo. Dai mazuva iwayo aisatapudzwa, hakude nyama yairarama, asi nokuda kwavakasanangurwa mazuva iwayo achatapudzwa. The Dark Ages part 1 ndo zvataura bhaibheri. Onekai vateereri. Tinotenda vadikani nekuva nesu muchirongwa. Tibatei panhare idzi kana paine mibvunzo nepamwe pamunoda kuti tibatsirane, zvakarewo kuti mugone kuiswa mumagroup emaWhatsApp amunotumirwa zvidzidzo zuva rimwe nerimwe. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende mwemo otungamire tenzi nditungamire se mwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira